Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andibisa ine panomwa. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Andibisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano. Andizongoputike ndiri pano, ndomira ndizofika chiremba. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Andiparweyo rutsa rwerukudza, ndoruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Totenda vana vaMwari, tatenderwa zvekare naMwari kuti tive nemukana wekunge tichinzwa shoko kuti rinoti kudii pamusoro peupenyu hwedu. Senguva dzose ngatinamatei. Baba vedu, ndinokutendai panguva dzino matendera zvekare umwe mukana wakadai kuti uvepo mukati meupenyu hwedu. Taurai nesu, tinyaradzei, tisimbisei, titsiurei, tiratidzei gwara. Ndinokutendai muzita raMuponesi Jesu. Amen. Toda kutenda
Mukati memangwanani anhasi patiri kusangana mukati menguva yekunamata, toda kutarisa nyaya inowanikwa zvekare mukati meshoko raMwari. Nerimwe ramazuva takambobata chidimbu chenyaya iyi tichiitarisa background yayo. Nhasi tiri kuenderera mberi tichiitarisa kuti panonzi kudii kubva mukati meshoko raMwari. Ndichaenda nemi zvekare pavhesi redu riya rinowanikwa pana Mateo chapter 12 pavhesi ya43 kusvikira pavhesi ya45. Musoro wenyaya uchiti izvo, ndiani akabata upenyu hwako? Ndiani akabata upenyu hwako? Muchaona patiri kudzidza kuti munhu umwe neumwe ane akabata upenyu hwake. Mumwe upenyu hwake hwakabatwa nevanhu vepadere nopasi. Zvese zvaanoita nekuronga haagoni kuenda beyond zvinodiwa neakabata upenyu hwake. Haagoni kuita plan akasununguka, nekuti izvo anofanira kuramba achikonsulta akabata upenyu hwake. Vamwe upenyu hwavo hwakabatwa naMwari, saka zvese zvavanoita ndezvekutsvaka kufadza Mwari nekuti vakapa upenyu hwavo mumaoko aMwari. Vamwewo ndivo vane upenyu hwakabatwa nemadhimoni, mweya yetsvina ndo inokontrola upenyu hwavo. Saka mubvunzo unoti izvo panguva dzino dzemangwanani, ndiani akabata upenyu hwako? Regai tiverenge pana Mateo chapter 12 pavhesi ya43 kusvikira pavhesi ya45. Jesu vanotaura vachiti izvo, zvino kana mweya wetsvina uchinge wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo asi uchirishayiwa. Vhesi ya44, zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Vhesi ya45, zvino unoenda ndokunotora mimwe mweya minomwe inopfuura nekuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Zvichaita saizvozvowo nerudzi urwu rwakaipa. Tinotenda dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko rawo. Musoro wenyaya yedu musaukanganwa, ndiani akabata upenyu hwako? Jesu vanotsanangura pamusoro pezvinoitika mukati mekurarama kwedu sevanhu. Ende ndafarira statement riri pekupedzisira pavhesi ya45. Jesu vanoti izvo zvandatsanangura zvose izvi ndo zvichaitika murudzi rwakaipa. Kana muchiverenga shoko muchidzidza even nhoroondo yenyika, muchaona kuti kubva kumavambo kusvika patave nhasi, kusvika panoperera nyika ine, nhoroondo yayo ichinopetwa. Rudzi rwakaipisisa, the most wicked generation is this last generation. Verengai 2 Timothy chapter 3 from verse 1 to 5. Muverenga Matthew chapter 24 Jesu vachitaura. Muverenga mavhesi mazhinji anowanikwa mukati meshoko raMwari. Muchaona kuti ese kana achitsanangura uipi hwewanhu anobuditsa pachena kuti the last generation ndo ichave the most wicked generation. So nekumwe kutaura Jesu vari kuti kudii? Jesu vari kuti izvo zvavatsanangura zvese izvi zvekubuda kunoita mweya yetsvina mumunhu, uchienda kunotsvaka pekugara uchishaya, uchizodzoka uchibata munhu zvekare, kuitira kuti kana magumo ake achinge abatwa nemweya uyu kechipiri, magumo ake azova akaipa kupfuura kutanga kwake. Zvinobuditsa pachena mavhesi esaya kuti the most wicked generation ichange iri the last generation. Panapa Jesu panotangira nyaya yawo ndepekuti izvo pavhesi ya43, kana mweya wetsvina uchinge wabuda kumunhu. Patakambobata nyaya iyi takatarisa background yenyaya, tikaona kuti this issue iri kutaurwa naJesu iri against a background yevanhu vanoramba nyasha pachena, vanozvivharira kunze kweruponeso, vanoramba kuteerera kutaura kwamweya mutsvene, vanoramba utungamiriri hwamweya mutsvene muzvokwadi yose, vanoramba vachiita nharo, vachive stubborn against shoko raMwari rezvokwadi. Saka Jesu anoti kana paine vanhu vanombogamuchira mweya mutsvene asi votadza kumaintaina relationship namweya mutsvene, vanombogamuchira zvokwadi but vorasikirwa nethe love for the truth, izvi ndo zvinoitika kwavari. Saka Jesu anoti kudii? Panobuda mweya wetsvina kumunhu, hanzi naJesu, zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu unoenda kunotsvaka pekuzororera.
but unopota panzvimbo dzisine mvura. Moziva mashoko aJesu ari panapa. Mashoko aJesu ari panapa anopindirana nemashoko ari muna zvakazarurwa. Kaverenga zvakazarurwa chapter 17 inotaura ichiudza John kuti mvura zhinji yaona ndiwo vanhu. So in other words, Bible riri kuburitsa pachena kuti mweya wetsvina kana uchinge wabuda mauri, hama yangu, unoenda panzvimbo dzisina vanhu. Kwete dzisina vanhu in the sense yekuti unpopulated area, but dzisina vanhu vasiri possessed nemweya wetsvina. It's why ona Mwari, pfungwa ndiri kukurumidza kuona panapa ndeyekuti izvo munyika yatigere mweya wetsvina inotsvaka pekugara, uye Jesu anotsvakawo mwoyo wekugara mukati mawo. Inzwai, kana munhu achinge azvitendera, azvipa kuna Mwari, aita sarudzo yekufamba naMwari, kana munhu achinge asiya nzira dzake dzekare dzisakarurama, kana munhu achinge aita sarudzo yekuparadzana neukama nadhiabhorosi, kana munhu achinge aita sarudzo yekuti ape upenyu hwake kuna Mwari, achirevesa pamberi paMwari, immediately mweya wetsvina inozviona kuti mukati meupenyu hwemunhu uyu hatichatambirwi. Saka mweya wetsvina inosuduruka, inotama, inotiza nemhaka yekuti mweya mutsvene waMwari wave kuinvhaitwa nemunhu uyu une simba kudarika mweya wetsvina. Saka Jesu ari kuti izvo panapa, kana munhu achinge azvipa kuna Mwari, madhimoni ese aikontrola nekuinfluenza kufunga kwake anosuduruka mukati meupenyu hwake, osara agarwa nemweya waMwari. Saka Jesu vanoti izvo zvinochiitika ndezvekuti mweya wetsvina iyi inobva yazoenda kunotsvaka pekugara, because munhu uyu asarudza kuti Jesu ave zvese kwaari, asarudza kuti Jesu ave mukati meupenyu hwake pazvese. Patiri kubvunza mubvunzo wekuti ndiani akabata upenyu hwako, pana paJesu vari kutengera nyaya yavo pamunhu asarudza kuti Jesu vabate upenyu hwake. But zvinochiitika ndezvekuti mweya wetsvina kana uchinge waenda unonotsvaka pamwe pekuzororera. Ende mashoko aJesu aburitsa pachena kuti izvo unoshayiwa zororo. Mona pfungwa iri panapa ndeyekuti madhimoni ese akadzingwa muvanhu, mweya wetsvina yese yakasudurutswa muupenyu hwevanhu, haina kuzorora ende haina kugutsikana nekubuda muupenyu hwevanhu, inotsvaga pamwe pekunogara. In other words, ndiri kuona panapa kuti mweya wetsvina iri munzara. Munoziva kana muchiverenga Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti Satani achidzingwa kudenga achidonha semheni kuuya panyika ineyi, anouya ne1/3 yemaenjezi ekudenga. Ende madhimoni iwayo akawanda zvekuti kana mumwe neumwe ari panyika akave nerake 1, tinokwana tese kuchisara remainder. But nyaya iri panapa ndeyekuti kune vamwe vanoramba kuti mweya wetsvina igare mukati meupenyu hwavo. It's very possible, vana vaMwari, it's very possible kutiza mweya wetsvina. Kaverenga Bhaibheri richitaura rinoburitsa pachena kuti flee from the devil, iye achasunduruka kuti abve mukati meupenyu hwenyu. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti kana vanhu vachinge vazvipa kuna Mwari, vanenge vave kutungamirirwa namweya mutsvene. Mapsalma 34 bva anyora mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Inzwai vana vaMwari, kana ukapa upenyu hwako kuna Jesu, Mwari anokutendera kuti uve nengirozi dzake dzese dzedenga, anodziasaina kuti dzikuchengete. Dzimwe dzinenge dziri assigned kuti aminister kwauri kuti uwane ruponeso neupenyu usingaperi. But panapa Jesu achitaura vanoburitsa pachena, kana mweya iyi yasuduruka, mweya wetsvina inotsvaka pekuzorora yobva yashaya. Kana yashayiwa zvainoita, inzwai vana vaMwari, vhesi yaburitsa pachena pavhesi ya44, hanzi zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Inzwai vana vaMwari, kunyangwe ikasuduruka mukati meupenyu hwako mweya wetsvina, iwe ukazvipa kuti wakunamata Mwari, Mwari akakutendera kuti uve nengirozi dzake dzinokurinda nekukuchengetedza. Mweya wetsvina kunyangwe ichiziva takadzingwa, inoramba ichiklaima kuti kuya kwatakabuda kumba kwedu hamuripo here vana vaMwari. Mweya wetsvina ine nharo dzakadaro dzekuti kunyangwe yadzingwa muupenyu hwevanhu,
inoramba ichitaura with boldness kuti yes, akandidzinga asi paya ndo pangu. Ndoda kuti munzwise chinhu cha vana vaMwari. Hakuna muhetsina inongovolontiya kusuduruka muupenyu hwako. Hakuna chakaipa chese chiri muupenyu hwako chinongota volunteer itself kuti taakuenda hedu. Panotorwiwa hondo yakasimba sezvinoitwa naMozisi paanosunungura vana veIsraeri paruoko rwaFarao. Nyaya iyoyo is an illustration yekuti panorwiwa hondo yakasimba kuti the devil aite release, akuburitse, akutendere kubuda muupenyu hwake, muupenyu hwako, muruoko rwake uchienda. Kaindibate pfungwa iyi. Zvandokurumidza kuona panapa ndezvekuti izvo munyika yatiri kurarama hakuna vacant. Ndorevei nemashoko aya? Ndoreva izvo kuti zvakazarwa kana achinyora anoti izvo, tarira ndimire pamukova ndinogogodza, kana munhu akanzwa kunoka uku akazarura, ini ndikapinda maari ndichagara naye ndigorayira naye. Saka inzwai vana vaMwari, hakuna a vacant, hakuna munhu anoti izvo ini handizi pakurayira naJesu, at the same time handisi pakurayira naDiablos. Ndorireko nemashoko aya. Mwari anotsvaka kupinda in our hearts, kuita commune with us, kugara nesu pasi tichidyidzana tichitamba tese. But at the same time evil spirits ari kutsvakawo vaangamanikidza kupinda muupenyu hwavo nekugara navo nekutamba navo vachiita zvavanoda mukati meupenyu hwavo. Saka Jesu kana achitsanangura nyaya anoburitsa pachena pfungwa yekuti izvo hakuna munhu anoti in my life I am not under the influence yaMwari Mweya Mutsvene, at the same time handisi under the influence yemweya yetsvina. Izvozvo hazvibviri. It's either life yako yakabatwa naMwari kana kuti life yako yakabatwa naDiablos. Saka Jesu anobva aenderera mberi obva aburitsa nyaya iyi, obva ati kana uchinge wodzoka mweya wetsvina wemanje haungodzoki, because chiri kuitika ndechekuti unonzwisisa kuti paya pandakadzingwa ndakakurirwa because I was weak. Saka zvaunoita unoenda kunotsvaka reinforcement. Mashoko aJesu kwanzi panapa, unoenda unodzokera kuteritori yemadhimoni, wobva wasvika wotora only those iri more wicked than iwo. Kuroti izvo unonorenga, wotanga kureta, waunganidza ngiro dzose madhimoni aSatani, wotanga kuongorora one by one. Ikange ichiona kuti iri dhimoni iri ndakarikunda kuipa rinonzi Sara, wotora bedzi ayo ari makuru kuripfuura, then obva adzoka obva akupozesa. But inzwai panapa, chiri kuita kuti mweya yetsvina painodzoka ikwanise kugara mauri, it's because kwanzi naJesu dambudziko rinoita nevazhinji nderekuti pavanopa upenyu hwavo kuna Mwari vanozviita sekunge varida kungotesta kuti kunamata kwakambomira sei. Vanogona kuzviita vamwe vacho vatori genuine, but nemhaka yekuti kana kutenda kwavo kwaedzwa vanobva varasa kutenda. Zvinoita kuti izvo Mweya Mutsvene usuduruke mavari. Munoona panapa Jesu achitsanangura anoti izvo mweya yetsvina painodzoka iri kusvikowana paya payakambodzingwa pasina anogaramo. But zviri kuratidza kuti pane anga achigaramo. Nemhaka yei Bhaibheri raburitsa pachena kuti iri kusvika ichiona imba iyi yakatsvairwa yanatswa. Zvinoitika ndezvekudai, kana munhu akazvipa kuna Mwari nemwoyo wake wese, Mwari vanouya kuzogara muupenyu hwake. Kana akaramba achimaintaina that relationship naMwari, anotanga kukura, achidevelopa, achitoredzera zviri Mwari. Anotanga kusiya mabasa ose akaipa one by one. Anosiya upombwe obudirira pazviri, orwisana nekunyepa obudirira pazviri, orwisana neruchiva obudirira pazviri, orwisana nehasha obudirira pazviri, orwisana neumbavha neutsotsi obudirira pazviri. Akaramba achidaro anoramba achikura achiswedera pakufanana naMwari, zvekuti mweya yetsvina pairi kuzodzoka ikasvika mweya waMwari watamba muupenyu hwemunhu uyu, inosvika munhu uyu upenyu hwake hwarongeka. Saka dambudziko revazhinji nderekuti pamunogamuchira Jesu hamumugamuchire
muchizvipa zvizere kwaari. Regai ndikupei mamwe mashoko ari panapa ndichiverenga kuna Exodus. Farao itsika yake sezvinoita Diablos aona kuti Moses amaunda pressure. Munoziva response dzaitwa naFarao soka dzanga dziri response dzekuona kuti I can't bear pressure yaMoses. Aingoresponda chete zvekungoita kungoti zviri kukonzereswa naMoses kuIjipita zvingopfuura zvingotambanudzwa, but asingarevesi. Saka chinzwai manje paanotendera vana veIsraeri kuti vabude vachienda kunonamata Mwari wavo, zvinova ndo zvakaudzwa vazhinji vedu vakaparadzana naDiablos vachiuya kuna Jesu. Farao anotaura kuna Moses pana Exodus chapter 8 pavhesi ya28. Farao anoti izvo, hanzi panapa neshoko raMwari. Farao akati, ndichakutenderai kuenda mundobayira Jehovha Mwari wenyu murenje, asi musaenda kure kure, ndinyengetererei. Inzwai mashoko aFarao. Mukaerenga kumashure chapter 5 muchaona kuti Farao akambobvunza mubvunzo kuti who is this God that I should obey him. But panapa nemhaka yekuti pressure yemaplugs yenge yamaunta pana Farao anosvika pakuudza Moses kuti Moses, this is becoming too much. Ende mukaverenga ranga ridambudziko rechi4 ranga rauya chete, kwakuchine mamwe 6 anga asati auya. But paanombonzwa sekunge akuda kuvatendera kuenda, anovati Moses nevana vose vaIsraeri, ndichakutenderai kuenda asi musaenda kure kure. Ende kana muchinge maenda mundinamatirewo. Hamuna kumbonzwa here vanhu vanotaura mashoko anenge aFarao? Ivo havadi kunamata Mwari asi vanotuma vamwe kuti mundinamatirewo. Hamuna kumboona here zvichiitika in your personal lives kuti Jesu wakazvipa kwaari, ukatobhabhatidzwa, ukatenga kuchengeta mirayiro yaJehovha, unoverenga shoko raMwari, unonamata zuva nezuva, but life yako haina progress, spirituality yako haina progress. Hazvingangoderewo here hama yangu wakaudzwawo mashoko anenge aya naDiablos kuti enda hako unonamata Mwari asi usaenda kure kure. Ende regai ndikuudzei chinoita vazhinji vatadze kuenda kure kure paexperience yavo naMwari. It's because number 1 havana rudo rwezvokwadi. Chokwadi pachinotaurwa nemhaka yekuti vakakomita 50% kuna Mwari, havana kuzviita commit 100%. Saka zvokwadi painotaurwa vanenge vachisarudza zvekutora nekusarudza zvekusiya. Ngai ndikuudzei vanhu vaMwari, zvaida kuti kana tazvipa kuna Mwari tibva tazvipa zvizere, tizvipe tichiziva kuti takutoenda kure nenyaya dzekunamata Mwari. Saka Farao ndo zvaanotaura akati izvo endai bati musaenda kure kure. Ende mutaona kuti izvo nemhaka yekuti vana veIsraeri vakanga vasina kutenderwa kuenda kure, vakaramba varimo muIjipita. Unogona kuona sekunge waenda kure, wabuda munyika yeuranda, munyika yeIjipita, but as long as usati watanga kumanifesta mafruits of the Holy Spirit, woziva kuti uri kunamata Mwari but uchirimo muIjipita. Saka tabvunza mubvunzo wekuti izvo ndiani akabata upenyu hwako? Variko vamwe vanhu vakatendeuka vakapa upenyu hwavo kuna Mwari, but zvavanoita nekafambiro kavo hazviratidze kuti vari kutungamirwa naMweya Mutsvene. Vari kurarama sevana veIsraeri vakanzi endai asi musaenda kure, therefore vari kunamata varimo muIjipita. Katarisa Mozisi anoti aiwa kamambo Farao, isu hatigoni kusaenda kure. Mukada kutinamatire muno kana matiro kedu kana kuvhiringidzai. Inzwai vana vaMwari, kana munhu akunamata chaizvo chaizvo, kana munhu akufamba naMwari, vakakukomberedza vanovhiringika nekanamatiro kako. Ndofarira statement anoti tarise panapa. Kacherechedza vamwe vanotogutsikana kuti aisi tinoziva Mwari, Mwari tinomunamata, hatione tiri possessed nemweya yetsvina, hationi upenyu hwedu hwakabatwa naDiablos. Maizviziva here chinhu icho vana vaMwari kuti mweya yetsvina imwe yacho inotoya kuzogara mauri but haimanifesti. Zvokupa pfungwa yekuti inini I'm not possessed nemweya yetsvina, life yangu haina kubatwa naDiablos. Only paunotaura izvozvo usingazive kuti mweya yetsvina inenge ichito kukontrola. Nemhaka yei
ukaona chikristu chisina progress, ukaona uchita seunodzokera mashure, iwe uchiti uri kuenda mberi, woziva kuti you are under the influence of the evil spirits. Saka vamwe vacho havamanifest, vamwe vacho vanomanifesta, ende vasingamanifesta vanoseka vanomanifesta, vachitozviudza kuti isu hatina mweya yetsvina, vasingazive kuti life yavo inogona kutonongedza kuti vari kutungamirirwa nani. Vacherechedza bhaibheri rinobudisa pachena kuti anenge agamuchira mweya mutsvene anotanga kudevelopa anonzi pachirungu the fruit of the Holy Spirit. Batai chirungu ichi hachiti zvibereko, inoti chibereko, the fruit of the Holy Spirit, because fruit racho i1 but rine manutrients ese iwayo anoti love, joy, peace, self-control, zvese zvinenge zvirimo mufruit 1. It's a package yekuti anenge agarwa namweya mutsvene anoshanduka mufambiro wake, anoita chibereko chamweya mutsvene. Jesu obva ataura bhatizo, I am the true vine and you are the branches. Hakuna munhu anobereka muchero wamweya mutsvene kana asiri connected naJesu, kana usiri bazi pa the vine inova Jesu, haugoni kuita chibereko. Saka inzwai, the same principle applies kune vose vakabatwa upenyu hwavo nadhiabhorosi. Mubvunzo unoti izvo, ndiani akabata upenyu hwako? Kuti tiverenge panapa, mumboona zvinoitwa nevamwe kana mweya yetsvina yakabata upenyu hwavo. Pane murume anonzi Legion anowanikwa mukati mebhuku raMarko. Tichaverenga panaka Mark chapter 5 pavhesi ya 1 tichidzika. Munzwe life yemunhu anenge agarwa kana kuti ari kukontrolwa kana kuti ari kutungamirirwa nemweya yetsvina. Panapa panonzi neshoko raMwari. Marko chapter 5 vhesi ya 1, vakasvika mhiri kwegungwa kwenyika yavaGerasa. Zvino wakati abuda mugwa, pakarepo wakasongana nemunhu waiva nemweya wetsvina achibva kumarinda. Vhesi ya 2 mainzwa here vanhu vaMwari. Hanzi Jesu achingobuda mubhoti, immediately anobva asangana nemurume ainzi Legion. Murume uyu atotsanangurwa pavhesi ya 2 kuti aive nemweya yetsvina. Saka nemhaka yekuti aive nemweya yetsvina, nzvimbo yaaigara yakabva yatochinja. Legion anga asingagari mumba, aifarira kugara kumarinda. Kumarinda inzvimbo yerufu, haisi nzvimbo yeupenyu. Kumarinda inzvimbo yevakafa, hakuna kupfakanyika kuriko, haisi nzvimbo yeactivity. Kwai vana vaMwari, zvinogona kusiyana level yekumanifesta kwemweya yetsvina mukati meupenyu hwevanhu, but chimwe chinonongedza kuti ungangodero uri kutungamirirwa nemweya yetsvina kufarira kugara kumarinda. Nhasi unogona kusaenda kumarinda as in graveyard, but unogona uri munhu anofarira nzvimbo dzisina upenyu mukati. Vamwe pavari kuti hanhei kuimba yaJehovha tinomushumira tinamata, iwe uri kufarira kuenda kunzvimbo dzisina upenyu. Paunonamatirwa nevanokunamatira, paunoinvhaitwa nevanokuinvhaita kuti hanhei kuchechi timbononamata, papo unenge wakabata skadhi yako uchirova madrugs ako, uchiputa fodya, uchideedzera tichamboendawo kuchechi kwedu. You are right, uri kuenda kunoshumira dhiabhorosi. Vhesi ya 2 vhesi ya 3 inotizvo, uyo waigara mumarinda kwakanga kusino munhu wakanga achigona kumusunga kunyange neketani. Vhesi ya 3 mainzwa here vanhu vaMwari. Hanzi kunyange dai maingatiraya kusunga Legion, maisagona kumusunga kunyange neketani, because maiti mukamusunga nadzo aidzidambura dzobva dzadonha pasi. Mweya waLegion waiva mweya wemunhu asingadzoreki. Pane zvimwe zvamakatutumadza mai, pane zvimwe zvamakakurudzira pamuri baba, pane zvimwe zvamakasapota muvana venyu, musingaziva kuti muri kusakurira mweya yetsvina. Vanhu vasingadzoreki, vanhu vari kushayiwa self control, inova chinhu chinowanikwa mupackage yefruit of the spirit. Kana uri munhu atungamirirwa naMwari unodzoreka. Vanhu vakataura newe vakakutsiura pane zvawaita, unonzwisisa zvandaita zvakaipa, unodzoreka. But ukaona usingadzoreki uchizvikudza pazviri, woziva kuti mweya uri mauri mweya waLegion. Vhesi ya 5, regai ndiverenge vhesi ya 5 ndijambe vhesi ya 4.
hanzi nevhesi ya5, nguva dzose usiku namasikati waigara kumarinda nomumakomo achidanidzira achizvicheka namabwe. It's why Legion aiva munhu wenoise pollution. Kana chiti noise pollution tiri kuti aiva munhu aikonzeresa noise. Pese paasvika zvaifanira kuonekwa kunzi Legion asvika nenoise, kuti muzive kuti ari pano maingonzwa kudanidzira. Ende kumwe kudanidzira kwacho hakuna direction, hakuna musoro, hakuna zvakunoreva. Ndozvinoita vese vagagarwa nemweya yetsvina, vanhu vanofarira kukonzeresa, vanhu vanofarira kubvisa mufaro pakati pevanhu, vanhu vanofarira kurwisanisa nekudhumanisa vanhu, vanhu vanofarira kukonzeresa noise neruzha pese pavanenge vasvika. Kana wakadaro hama yangu, ziva kuti uri kutendera mweya yetsvina kubata upenyu hwako. Ende chimwe chataurwa panapa ndechekuti Legion aizvicheka. Kuzvicheka it's a sign yekushayiwa self respect. Munhu anga asingagoni kuziva kukosha kweupenyu hwake. Ngaindibate pfungwa iyi, vamwe vedu muri muzvinhu zvisakarurama, zvinhu zvinongounza kuparara pamusoro pako. Dai Mwari akubatsira panguva dzemangwanani ano, patakusvika panguva yekunamata, uti Mwari ndibatsirei manifestation yemweya yetsvina in my life. Handidi kuramba ndichikondorwa nekudzorwa nemweya yetsvina. Nofarira 1 John chapter 3 pavhesi ya 8. Ndichangoiverenga tobva tanamata. 1 John chapter 3 pavhesi ya 8. Toda kuti ndiiverenge panapa. Kaiverenga ndichajamba mamwe mashoko aripo. Ndiri kuda mashoko ayo anoti mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa adhiabhorosi. Aya ndiwo mashoko anotisimbisa, ndiwo mashoko anotendikareja. Don't worry about whatever zviri kuitika in your life. Unogona kunge uine zvimwe zvacho zvatatoona pana Legion, zvekufarira violence, zvekusadzoreka, kufarira nzvimbo dzisina upenyu, dzenoise pollution. Ende chimwe chaitwa naLegion kufarira kugara akashama, anga asingapfeki, zvekuti mukazoverenga chapter 5 yaMarko vhesi ya 15 zvinonzi vanhu vakazomona apfeka vakashamisika. Vanhu ngavashamisike kana Jesu akushanyira. Kana wapa upenyu hwako mumaoko aMwari, vanhu vanozviona, vanoshamisika. Ndiani akabata upenyu hwako? Unoda here simba rekukurira dhiabhorosi? Unoda here simba rekubuda mumaoko aFarao? Unoda here simba rekusunungurwa mumagetani dzadhiabhorosi? Ndosaka mwanakomana wemunhu akaratidzwa panyika kuti aparadze mabasa adhiabhorosi. Ngatinamatei pamangwanani ano. Uzvinamatire kwauri hama yangu, ngatinamatei. Tinokutendai Mwari maita henyu neshoko ramatidzidzisa. Tisunungurei kubva paruoko rwadhiabhorosi. Mubvunzo wanga uripo, ndiani akabata upenyu hwako? Zviripo zvimwe zvatatoona zvatiratidza pachena kuti zvatinofarira nezvatinoita zvinonongedza kuti ndiani akabata upenyu. Tibatsirei kana tasati tapa upenyu hwedu kwamuri. Titsvake kusangana nemi nguva ichipo. Tisakurirwa naLegion, kunyangwe anga ari possessed, but akauya kuna Jesu kuzobatsirwa. Iyo mweya yetsvina ive maari yakazvitengesa kuna Jesu. Imi Mwari pamunopfuura muchitenderera mutsvaka vamungapa upenyu husingaperi, musapfuurawo hama yangu ari kuchema mukati memwoyo wake. Musapfuura kunyangwe neniwo ndiri kuparidza shoko iri Mwari. Tisangane neruponeso pakupera kwazvose. Ndinokutendai muzita ramuponesi Jesu. Amen. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe hama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese. Kana ndava mudima apo ndinochema, Jesu mnunuri wangu, muri rio rwangu, andi
inopinda imi tenzino musimbira shamari yeidi dino muda kupinda vanu vese pasi Yesu nunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi muriru faro wangu mupasire dima dofarane mikwazo mudangaro renyu Yesu nunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi Yesu nunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi Yesu nunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi andina imwe ama inopinda imi andina imwe ama inopinda imi tichasangana kurizi hapo kune kupenya mvura yakana kisisa yavakuna Jehova unde twasangana iyo parizi rwakanaka udenga twasangana nevano yera pachigaro cha Mwari iyo pagombe perizi rwakavira kuchena tichafambane kutenda uwadzese twafara unde tosangana iyo parizi rwakanaka kudenga tosangana nevano yera pachigaro cha Mwari kuriziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa tokashira chiremba unde tosangana iyo parizi rwakanaka kudenga tosangana nevano yera pachigaro cha Mwari toshikane kukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara geriore kutenda unde tosangana iyo parizi rwakanaka kudenga tosangana nevano yera
pachigaro cha Mwari unde tosangana iyo pariziwa kanaka kudenga tosangana neranayera pachigaro cha Mwari tosangana neranayera pachigaro cha Mwari tosangana neranayera pachigaro